Mangwanani akanaka macommanders, mangwanani akanaka vakuru. Ndinokutendai mese pano. Ndimi vacho vana veZimbabwe. Ndinokutendai mese muri murevolution, vari kutungamirira revolution, macommanders mese nemaleaders mese. Ndinokutendai. Basa guru ramuri kuita harizi basa rekutamba naro. Ndinotenda vakurudziri kana kuti vatsigiri verevolution. Basa guru ramuri kuita harizi basa rekutamba naro. Ibasa rinorema, ibasa rinorwadza. Vazhinji vari kutoseenzesa maresources avo. Ndinozviziva kuti kwedu hakusi kuva nemari zvakanyanya zvekugara tichiuya tichirekodha tichigara tichingotenga data. Dzimwe nguva tinotozoritenga data iroro zvinenge zvatova nepamuromo. Nekuti mudzimba umu pamwe munenge musitorinawo kana chekudya, asi munhu anotosacrifice kutoti zvitori nani kuti ndikwanise kuti ndirwire remangwana pakutenga zvangu munyu wanhasi, tombodzokera futi kunokumbira kwatakambokumbirawo nezuro kunext door, nekuti ndo nhamo yatiinayo kasevana veZimbabwe. Ko tinogonyareiko kutaura nhamo yatiinayo yatakakonzerwa yazotipa kuti tizoungana tizivane panapa nhasi. Saka tinongodzoka tichitaura tichiyeuchidzana chimiro nezvese zvinenge zviri mukati memazuva edu isusu, kuti tisave nekuvarayirwa pakati pechinangwa chedu chatiinacho, chatakatarisana nacho, chiri kutipa kuti tione kuti tingaite sei mumafambisiro atingaite upenyu hwedu isusu tichiunza shanduko mukati menyika. Saka ndinokutendai mese nemazita enyu vari murevolution. Ndigokutendai mese nemazita enyu macommanders, maleaders. Zvino tinotenda nekuti tiri kuwana mukana wekuti tinyatsokuonesana tichitaura tichikurudzirana. Saka naizvozvo ngatirambei takashinga pamberi nekubatana pamberi nerevolution yedu, tisadzoserwe kumashure. Iko kubatana kwakatoita zvigananda izvozvo zviri kurwa nesu. Nesuwo isusu ngatiwedzereiwo simba rekubatana zvakanyanya, kuitira kuti tisakundwe nemuvengi, nekuti nguva yatiri haisi nguva yakanaka. Ndinoona nezuro vanhu takanga tiine shungu kwazvo, takaposta. Ndinotenda nemi maleaders mese kuparadzira kwamuri kuita mamessages achipinda mumachannels akasiyana siyana nemagrupu akasiyana siyana. Izvozvo ndo zvaakusenza murevolution yedu manje, nemasenzero ataakuita murevolution, kuitira kuti tigone kuwana chimwe chinhu chatinosarawo takabata mumaoko medu tichitiwo tine ichi pane zvatiri kuita, asi tisingakanganwe kune vamwe vese vari munguva yakaoma. Ndinonzwa urombo ana comrade Job Scala. Handina hangu update yekunyatsoziva nekunzwisisa kuti chii chiri kuitika kwavari. Ndine urombo panguva imwe chete nekufara kuti mukoma wangu madzibaba eshanduko makavaunza pano, tave kutaura tiri pamwe chete tichisheya, vachitiudzawo zviri kuitika mumazuva eupenyu, nekuti ndiye munhu wekuti sesu vamwe tiri kure unenge uchingogara uchingofunga kungoti zvinovari sei, vamboswera sei nhasi. Saka tinoona kuti zvinhu zvaakuita kuti mukuonda kwatanga tichiita zuva nezuva pamusoro pekufunga nezvemhuri yedu yakaparadzirwa musha nemaresources, zviri nani nekuti baba varipo vanotipawo maupdates vachitizivisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Handikanganwe nyaya yemumwe wedu, hama yedu ari muusungwa kuSouth Africa, comrade Nyoka yeMabhunu, pamusoro penyaya dzematongerwo enyika. Ingori political persecution chete, zvimwe zvizhinji zvaakutaurwa pamusoro pavo madhirama ayo tinogona kuzvitora, hatizvirambe
pakati pezvinenge zvichitaurwa nekuti vanenge vachizviunza ivo ndivo vanoziva paakatadza nepaasina kutadza mune mamwe makesis. Asi chinhu chatirikunyanya kuziva kuti chiri kunyanya kuvaomesera kuti vagare vari mukati meusungwa zvisina kana bheo, zvisina kana chii. It's a political persecution iri kuzonyepwa ichinyepwa nenzira dzakasiyana siyana, vachida kuvavarira kuti vaite extradition yekuti abve ari mukati memaoko emutemo wekusouth Africa achiitwa hand over mumutemo wezviganhanda, mumaoko emutemo wezviganhanda, kuti vagone kumubatira pedyo vaite sezvavakaita vamwe, kumuinjisa mainjection ekumuisa cancer muropa rake kana kutomuuraya, kutomudimbura musoro. Nekuti zvinhu zvakaitwa nenyoka yemabhunu vari kunyanya kuzviona sekuti ndizvo zvakaita kuti kuzove nechinonzi revolution. Regedzai ndikutaurirei hama dzangu, handidi kunyeperai macommanders, makomrades mese nevana verevolution. Revolution yenyu iyi yaremera vanhu. Ndakamboita update yakadaro rimwe zuva kuClient TV ndichiudza vanhu kuti maita chinhu chinorema ndo chine challenge iri undefeatable. Vangagone kana kurwa nezvimwe zvinhu, but chinhu chinonzi revolution chinhu chakaoma. Mukatoona munyika matotanga chinhu chinonzi revolution, zivai kutoti kumberi kwacho kana kuti kumagumo kwacho there is a change to come. Handiti mazviona manje. Saka nekuda kwokuti imimi makabvuma sevana veZimbabwe kuti mubatane mupinde muimba imwe chete one room, motanga kugowana nekusheya maideas nekukurudzirana nekusimudzirana zvinhu izvozvo, zvinhu zvaakuvanetsa nekuvaremera. Saka vari kurwadziwa vachiti zvakatanga nemufana uyu akanga asinganyarare, comrade nyoka yemabhunu. Ndo saka muri kuona kuregerwa kwacomrade nyoka yemabhunu kuchinyanya kuita sekunge kuri kutambudza muzviganhanda izvi, nekuti havachazive zvekuita. Vakanga vari in control yezvinhu zvese, kutaura kwevanhu musocial media, vachiita sei, but izvozvizvi vari kuona kuti simba ravo zvino radonha manje, rekutyisidzira vanhu nekuintimidata vanhu, nekuti papa pavanenge vachibuda nhasi taisa chimutemo chakati izvizvi mukaita zvakazodai. Mumwe munhu akaita seninini Geza Junior ndinobva ndatobuda ndichitotuka munhu iyeye nezita rake, chimutaurira kuti unotopenga usatudze zvamugutsi matsuro. Iri senzira yekuti ndiri kuedza kuti ndiratidze, nekuti takanzi isusu tichiudzwa isusu vakuru vari kutiudza kuti lead by an example. Handiti muri kupaona manje. Saka maexamples atinotoseta paground ndeyekutoratidza kutoti muvenga hatyiwe, anotorwiswa. That's why muchiona kana vakataura, inini handitomboite zvekutamba kana kuti kudzora tsvimbo. Chandafunga kuti nditaure, chandanzwa kuda kutaura sezvinoita mudhara comrade Bombshell Rinese, ndinotaura ichocho ende nditori determined panyaya dzangu dzandinenge ndichitotaura, ndakatodzimiririra ende handina chandino withdraw pane zvandinotaura towards zviganhanda izvi. Ndinobva ndatongotaura chero zvichibhohwa, chero zvikaita sei, ndinobva ndataura kuitira kuti vanhu vanyatsokunzwisisa kuti now is time to recover our strength as citizens, kwete zvekuti hanzi tinongoramba tichiita zvinhu zvekuenda kunomanikidza vanhu vari munyika mavo tichivati vati accept isusu toenda kunopedzesera taakuita kunge takutora nzvimbo dzavo zvese zvavainazvo, kana kuti takunyanya kudominata mumaresources avo, kana kuti kutozopedzera vanhu vari munyika mavo vaakutofila kunge isusu takuita sekunge we are now becoming a threat to them, nekuda kwekuwandisa kwatinenge taakuita, taakuwanikwa pese pese. Vana vedu vaakudzidza imomo, vari kupedzesera vatozowana futi kana dzimwe nguva mabasa mukati menyika idzodzo vachiita sei. Saka vanhu vanoitawo jealousy kuti ko isusu tichazomirawo papi, nekuti vanhu ava vane nyika yavo. Ndipo paipa pane point yangu yandakanga ndichitaura nezuro ndichiti aiwaka, isusu hatifanirwi kuti titeerere nyaya dzanotaurwa nevanhu veZANU PF wachida kuedza kuda kutinyaradza vachiti aiwa imimi zvamakaita it was a good move kuti imimi muende kunomigrata kune mamwe macountries ari surrounding, nekuti taitombovabatsirawo munguva yekurwira rusununguko rwavo. Vaakukanganwa kuti naivo vakatobatsirwawo mukurwira rusununguko kuti vazokwanise kuzobatsirana navo. Zvakabva mukuzivana
vese vasati varwira rusununguko vakatanga kuvaka chinonzi ushamwari, vakatangawo kurwira rusununguko vakazosimudzawo vamwe vachidhonza vamwe, handiti. Asi zvine ukama hwavakanga vavaka before, handiti ka, vachiti nekuti tiri kudzvanyirwa. But pachimiro chatiinacho isusu it's totally different. Ngatisade kunyeberwa nevanhu ava vachida kuti isusu tikanganwe chinangwa chedu isusu, tobva tafunga kuti pamwe zvinhu zviri kutoitika kana kuti zvavari kutaura zviri right. Hatidi kugara munyika dzevanhu isusu. Isusu tinofanirwa kuti tiende kuSouth Africa semavisitors, ivo vachitivhizitirawo semavisitors, vachigainawo something from us, from our country, isusu tichigainawo something from them, from their country. Zvinonzi chindiro chinoenda kunobva chimwe, kwete zvekuti isusu tisu chete tinongoita basa rekungoenda ikoko. Ndakataura ndichiti vazhinji vedu chimiro chatiinacho kana tinge tapinda mune dzimwe nyika, takangofanana nemunhu anongoerekana atongosvika pamba pevanhu akutongogara ipapo. Panotonzi vanhu vaakudya, iye otogezawo maoko otopindawo pari kudya, vamwe odya. Vanhu vakatoti aiwa zuva radoka taakuenda kunorara, akutoenda kutonopindawo murumu mune vamwe imomo, aangonosvika achindorara. Haana kutaura zita rake, haana kutaura kuti ndini ani, haazikanwe nekwaanobva. Izvozvo zvinokonzeresa kuti vanhu vafile kuva threatened kuti uyu munhu ndiani uyu. Ndizvo zvamuri kuona zviri kuita kuti vana veZimbabwe varwiswe kunyika dzimwe dzavari kuenda, nekuti havana mapepa ane kodzero yekugara munyika idzodzo. Even a passport is a traveling document. You can't challenge someone kuti hanzi inini just let me stay here munyika menyu nekuti ndakawana bepa rekuyambuka naro, handiti. Ndosaka muchiona ine madays anenge ari limited ekuti unge uri munyika imomo for touring, then wodzokera kwako kwawakabva, handiti. Zvareva kuti kugara kwatiri kuita vazhinji munyika dzevanhu, aiwa hatina kodzero, ngatibvumei. Musade kupiwa kodzero dzekunyeba nevanhu vasina masimba acho ekukupai kodzero dzacho, handitika. Hakuuye minista kana kuti ambassador weZANU-PF anouya kusikotaura achimiririra vanhu kuti aiwa zvinhu zvavakatoita izvozvo zviri right. Vanhu vari ikoko vanofanirwa kuembresa vamwe vavo this and that. Hatisenzese ningirikini iyoyo, haisiriyo system yatinosenzesa isusu, nekuti tine maresources edu, tine zvinhu zvedu. Ivo havafanirwi kuti vatibire voti hanzi imimi endai munomigratoira kunyika dzevamwe vanhu muchindogara ikokoko, endi vanofanirwa kusakuudzai zvekuita kana kusakumhanyisai. Handiti muri kupaona manje zvinhu zvacho hazvifambe zvakanaka izvozvo, nekuti vanhu vanofanirwa kufilawo safe munyika mavo nemavisitors anenge achiuya, kana kuti nevamwe vanhu vanenge vachiuyawo vaenzi vanenge vachiuya vaine zvimiro zvakasiyana siyana, kuti vaine mastatus akasiyana siyana, kuti vavingei munyika, kana vanenge vachinzi varikuda kugara, kana vanenge vachinzi varikuda kudii, zvinenge zviri proper. But the way isusu manje yatinopinda munyika dzevamwe yakanyanyisa, just because tinopinda munyika idzodzo in numbers, in thousands, handitika, zvekuzosvikira pakutozopedzisira vanhu makutozoita a population of like over 1 million muri munyika yevanhu, and something like 60 to 70% yenyu inenge ichinzi iri undocumented. That is not good. Kutaura chokwadi, tinoda kuti titaurane chokwadi, handiti muri kupona. Kupushwa kwatiri kuitwa isusu nevanhu vane hutsinye, handiti muri kupaona. Pamusoro pazvo izvozvo vanenge vachiponda vanhu, vachiuraya vanhu. Saka ndipo pandaizotaura papa ndichiti kana izvozvo zvekuti hanzi ini ndinotya kuurayiwa, mukaita mheno zvavo vanourayiwa, ameno zvavo vanourayiwa, ko ndepapiko pasiri kuurayiwa vanhu? Ndepapiko pasiri kuurayiwa vanhu? Ndinoda kutenda macommanders ese ari kutaura muromo wakanaka stereki, vari kutaura mazwi mamwe chete vachiti aiwa, dambudziko ratiinaro isusu nderekuti tanga tichipindirwa pakati pedu, tobva tadivhaidwa kuitira kuti vari uku vasaone zviri kuitika kune vamwe, vari uku vasaone zvakanaka zviri kuitika kune vamwe. Saka tanga tichitaura takatarisana, tiine maviews akasiyana, handitika. But revolution yakatiisa pamwe chete manje, kuti izvozvizvi taane ningirikini imwe chete, taakuziva muvengi wedu izvozvizvi, kwete kuti tivengane pachedu isusu tiri kutambudzika, handiti muri kupaona manje. Taakuziva muvengi wedu manje, taane mukana manje. Izvozvo tatisingagone kuti tizviite, nekuti paiti pakanzi for my opposition party, Dita anobva ati ndine yangu muhonzora anoti ndine yangu. For an example, I'm just saying this as an example.
uyu Chavangu oti ndine yake, uyu Chamisa oti ndine yake, uyu ani oti ndine yake, ini ndichitiwo futi ndine yangu. Anti muri kupaona manje apo muri kuopoza regime imwe chete. Zvinobuda sei manje? Uyu ane 30% yevanhu, uyu ane 20% yevanhu, mumwe ane 15% yevanhu, mumwe atori ne 2% yevanhu. Vanhu ivo vanenge vachifanirwa kuti vaiswe panzvimbo imwe chete. Handitika ndokuti vave nesimba rekuisa echange munyika. Handiti muri kuona? Saka izvozvo chete zvinoitwa nerevolution hazvigone kuitwa nemaopposition parties. That's why ndakataura ini ndichiti we were being scammed since from 1980. Ana Zuma achitanga kufomwa taiskemwa isusu tichinyeperwa kunzi fomai maopposition party, vanhu vachifoma maopposition party zvichiurayisa vamwe vanhu, zvichiita sei maleaders achiurayiwa achipondwa, maactivists achiurayiwa achipondwa, vanhu vakaruza, vamwe vana izvozvizvi inherera vakaruza vabereki wavo, vakaponderwa matongerwo enyika. Izvozvizvi tiri kuchema, tine mwana Comrade Nyoka Yemabhuno ari mukati mejeri. Handitika akatora nguva yakareba achifamba, even ari ega, a lone man akatombogona kutombomira ari one achikriticizwa, achiopozwa pamusoro penhau iyo iyi yatakaunganira panapa, kana kuti yatakazobatanidzwa nayo nhasi. Saka chandinokumbira chete pamusoro pezita rake ndechekuti tisamukanganwe munhau dzese dziri kuuya dzichitaurwa naComrade Stole naGeneral Stole vachitaura kuti ngatiite so, tichidai so, tichidai so. Ndiri kukumbirawo vana veZimbabwe mumachannels ese, mumaplatform ese nekupi nekupi, muspread this word rekuti Comrade Nyoka Yemabhuno tinofanirwa kuti tivabatsire, nekuti izvozvizvi mafambiro ataakuita mafambiro akanaka, but zviri kuratidza kuti tinenge tine a backlog of unfinished business. Handitika pamusoro penhau peissue maererano nezveissue yaComrade Nyoka Yemabhuno. Handitika saka ngatiitei rudo, timudzose auye paground aone zvataakuita manje. Handitika azive kuti aiwa hapana, handina kufira mahara kupinda kwandakaita mujeri, handina kufira mahara, chandakadyara chakazomera, ndaanive kufamba nawo, uye vese vandakanga ndiinawo kana kuti vese vandaisangana nawo, vese vaida kutsvaka kuti vanzwisise idea yezvimwe zvinhu zvandaitaura ndo vamacommanders nhasi. They are just even saying more than zvimwe zvandakatombosiya ndataura, nekuti nguva yandakataura yakazova limited nekuti ndakavharirwa, asi vakazosara vachitosimudza wachitosimudzira nigirikiri revolution yacho wachitoisa mberi, vakasara vachidhonza gejo racho wachipedzisa, wachitofambisa ndima. Handitika saka tinoda kuti timudzore ichokwadi, tinoda kuti titomudzora auye paground. Naizvozvo tinenge taakuratidza kuseta example yedu manje kuti aiwa isusu tine kubatana kwatinako ende tine chimwe chete chatinacho, ende hatigone kufuratirana munhamo nematambudziko, nekuti nhamo yatiinayo isusuka imwe chete. Mumwe wedu akatambudzika, tese tinenge tichitotaura kuti tine dambudziko ratiinaro pakati pedu. Handitika chikumbiro chandiri kuisa kwatiri tese maZimbabwenzi vari murevolution nevasati vanyatsokunzwisisa chimiro chatiinacho, kuti tine imwe challenge iri kuramba ichingotibata, ichitidhonza, ichitiremera, inhau yemumwe wedu, mumwe komanda wedu akavharirwa pari zvino. Hatifanirwe kuti timukanganwe. Handitika saka ndichiti aiwa iri word ngarispreadwe kumachannels ese, macommanders nemacoordinators mese nemagroup admin ese erevolution mese. Tinokumbira kuti tikurudzirane, tichikurudzirana ana mai nana baba vanenge nehanzvadzi dzedu, vazukuru vedu, hama dzedu, tese tichirangarira hama yedu mumwe akavharirwa, tichitarisirawo kuti kana kuine vanenge vari pedyo vachitionerawo vanhu vakaita semaleaders edu nemaactivists edu, vamwe vachiri kurondwa, vachitsvagwa, vachiri kushungurudzwa nekunetswa, kana paine zvimwe zvinhu zvamunenge muchiona zvinogona kana kuva affecta, tinokumbirawo kuti muite muchivapawo maupdates nekuva acknowledge kuti pane zvinhu zvamira paground, muchivachenjedzawo kuti vachengeteke, nekuti inoi nguva yatiri inoi inguva yekudzivirirana, nekuti vanhu vaya vanonzi zvigananda hapachisina chimwe chinhu chavari kushandisa, vaya kungoshandisa chisimba, chibhakera chesimbi. Handitika saka iyo nhau iyoyo ndo imwe nhau ichiri kutitambudza zvakanyanya,
iri kutipa kuti tigare tichingofunga pamusoro pemaactivists vamwe vakambo mhanya zvakanyanya vachitsvaga shanduko vachimiririra shanduko kuvana vezimbabwe mumazuva akapfuura vari mumaopposition parties vanoda kuti vadzivirirwe vanhu ivavo. Ndosaka ndichiti kana mukunge tichiuya isusu nemazita avo pano tinofanirwa kuuya nemazita avo tichiita sei tichivadzivirira. Handitika tinofanirwa kuuya nemazita avo tichitaura nenzira yakanaka tichireflecta macharacters akanaka kuvanhu kuti vanhu vazive kuti vatungamiriri ava ndo vamwe vedu vari kutochemerawo shanduko. Handitika zvakafanana nevese vaya vataitaura ndichiti aiwa chimbomirai musatukawo comrade Chiwenga. Handitika musatuka zvakare comrade Chamisa. Handitika musaseke panoitika chinhu chakaipa kuna madzibaba eshanduko kana kuna vaJob Scala. Handitika ndaiedza kutaura ndichiedza kureva mazwi iwaya andiri kutaura nhasi kuti aiwa vanhu ava vanoda kuti vadzivirirwe tisaseenzese mazita avo kuita kunge tiri kutukisa vavengi, nekuti pari zvino tinenge tisinawo vanozoita sekunge vari kutituma here kuti tirwisane nevavengi, kana kuti vanozoita kunge vari kutituma vari kurwisa vavengi vavo nenzira yekutuma isusu vana verevolution, nekuti tine mukana wekuti tinogona kutaura chero zvinorambidzwa. Saka vanozoshaya mufaro, nekuti remember that vanhu ava vane mhuri neupenyu. Saka tinofanirwa kuti tidzivirirane takadaro tichikavhiridzana. Chero munhu akanzwa zvaanenge anzwa pamusoro paComrade Traore, kana kuti pamusoro pababa Chinogurei kana kuti vachipeneti, kana kuti anofanirwa kuti atovaendera kana kuinbox mudhara wangu pane zvinhu zvakamira zvakadai, kana kuti hama yangu, kana kuti ndisekuru, kana kuti mukoma pane zvinhu zvandiri kunzwa zvakamira zvakadai zvikadai zvabva nesosi yakati, tigone kutanga kupuractiza nhau inonzi kuprotectana, kuchengetedzana nekudzivirirana. Tisave nemumwe wedu watinozonzwa kuti izvozvizvi azowanikwa kana kuti azoitirwa izvi, izvozvo zvinozogona kana kuzopedzisira zvakutozokonzeresa kuti pamwe unozoona vamwe vanhu vakutadza kuzovimba nerevolution. Handiti munopaona manje zvinozogona kuzokonzeresa vanhu kuzopedzisira vakutadza kuvimba nerevolution, nekuti mutemo wechinonzi revolution haikodzere kuti pave nemunhu anosangana nemaproblems akafanana nemaproblems akambosangana nevanhu kusati kwava nerevolution. Handiti muri kupanzwa? Maactivist ese eshanduko akasangana nemaproblems atisiri kuda kubvumidza kuti maproblems iwayo awanikwa achidzokorodzeka izvozvi tava murevolution. Tiri kutokumbirawo kuti timire tichibatsirana, tichidzivirirana, tichinzwirana imo mumakona nemumasaidhi umu, tichiudzana kuti zvinhu zvamira sei, tidzivirirane, nekuti hakuna hondo inorwiwa yekuti munondopinda musango. Bvudzai kana vakatrenwa vechiuto, vanotokudzai kuti hatipinde musango tisina information. Sango racho rakamira sei? Mune nyoka here? Mune mhuka dzipi? Chinhu chekutanga, mune machallenges api atinogona kusangana nawo mukati mesango racho iroro? Tozoda futi information yevavengi, maoparetero avari kuita musango imomo. If possible tinenge takutoda kutoziva mabhesi avo. Handitika nekutotsvaga nzira dzekuti tinogona here kuti tispy, tinzwe zvavari kufunga pamusoro pedu. Handiti mazvona? Nekuti ndo way futi iri kutooperata ivo vavengi vedu vacho nayo. That's why muchiona zvese zvaiitika mumaopposition party vaizvimaster ivo vobva vatoita kunge sezvinonzi ndivo varidzi veopposition party yatinenge taenda isusu kundotsigira isusu sevana veZimbabwe. Totozoshamiswa takuona kuti ko vanhu ava simba vanoritora kupiko pachinhu chedu chatinenge tatanga tega isusu tichiti tiri vapikisi. Handiti muri kupaona? Saka ngatiendei tinobatsirana, tichidzivirirana, tichiprotectana. Kune vamwe vedu vakadonha vakafanana naComrade Nyoka Yemabhunu, ndo vacho vataitaura chitaiwa tiri murwendo rwemujecha, kana mumwe akadonha aiwa kutomusimudza, simuka tifambe tiende. Saka tine nzira yatinoziva kana kuti iri kugara ichiuya ichitaurwa nemakomanda zedu pano, vachitaura kuti ngatisimudzewo mumwe wedu Comrade Nyoka Yemabhunu apfurwa gumbo, adonha, tiri mugwenga, tiri kutiza muvenga ari kuteera. Saka iri ijana redu isusu sevana veZimbabwe. It's our duty now kuti tigone kumuseva. Ndiri kutokumbira futi zvakare, ndadzokorodza ndikaidzokorodza nhau iyi, tichisevhana futi izvozvi tese tiri paground
nekutoprotektana kuti zvese zvakamboitika zvese izvozvo kumashure zvisadzokorodze kuti zviitike izvozvi, nekuti vanhu vava izvozvizvi vari kunzi vakatsamwa zvimwe zvisingaite ende havachisina imwe option, vaakuda zvekutouraya, nepamusana pekuti iyo revolution iyi iri kuratidza kuti iri kuramba ichiwedzera masimba. Saka havachisina chimwe chinhu kuti zvivakurumidzire ivo manje. Yatova nhau yekuda kutonyatsokuwedzera mameasures ekuuraya ari drastic. Mazviona manje, nekuti izvozvizvi tarisai muone kutaura kwandiri kutoita ikokuku zvinonzi uri kuincita violence munyika, asi Daniel Garwa ari kutaura achiti kudii? Each and every day muchimunzwa achitaura nezve 2030 agenda, anotaura achiti kudii? Douglas Mahia akataura achiti kudii? Akataura achiti kudii? Achitaura pamusoro, akataura nenzira yakanaka here? Sei ivo vanhu vezvikananda kabhawa vari ivo chete vanonzi kana nyango chero vakataura vakati tinokuuraya tinozokudai so haudzoke kunoku zvakazodai, havataurwe kunzi vari kuincita violence. Inini kana kuti iwewe mwana werevolution ndiwe unongoti kana ukataura uchiti aiwa zvinhu zviri kunetsa, aiwa vakomana ngatirambiranei nezviri kuitwa nerejimu, wobva watonzi waincita violence. Violence ipi yacho? Nekuti zvizvi kwane newe vanozviti hanzi isusu tiri vanodzivirira vanhu vanoita zvekukriticiza president. Mheno kuti chinonzaniko chimurume chiyecha chinobva chatotaura chichizviganzisa pamberi pevanhu. Matauriro anoita murume uyo anoti isusu tiri anti-presidential critics. Iye murume uya anti-presidential criticism wati uya paanenge achitaura mazwi akaita seaya, ari kutaura mazwi atori modzani vanhu vari kutosungwa vachinzi vari kuincita violence munyika. Anti muri kupaona nhau dzaari kutaura, ari kutaura zvinhu zvinotyisa endi zvinhu zvinotonyadzisa, endi ari kutotaura nyaya dzechisimba dziri very abusive, achishoropodza, achituka, achiita sei, achituka vanhu achiita sei, achitaura zvinhu zvaanoda nepamusoro papresident. Anditika achishandisa zita rapresident, haanzi ari kuincita violence munyika. Hatisati tanzwa tichinzi pane mamwe macomments ataurwa pamusoro pake nevari kutungamirira nyika kuti matauriro ake haasiriwo anoitwa nemunhu ari kutsigira president. Anditika anobvumidzwa murume yekutaura achitsigira, as long as ari kutsigira vamunangagwa anobvumidzwa kutaura kuti Geza tinoda kumuuraya, tiri kutomutsvaga ende patichamuwana tichamuuraya. Anobvumidzwa kupromisa whoever waanonzwa kuda achiuya nezita rake achiti nini ndiri kutsigira vanhu, ndiri kutsigira president ende ndiripo nekudefenda president kubva muvanhu vari kukriticiza mashandiro aari kuita. Saka inini ndinotouraya ende isusu tinouraya, ukaita zvekutamba tinouraya. After 2 to 3 days wotonzwa kuti imba yemunhu yabhombwa. Handiti muri kupaona manje, obva atosiyiwa akadaro yeye. Zvino isusu tichida kukompea activism yakaitwa naJob Sikala muopposition, handitika nezviri kutaurwa nemunhu, hatina kumbobvira takambonzwa Job Sikala achitaura zita remunhu kana achitaura nenhau yekudhimanda musoro wemunhu, handiti. But nhasi unoyi tiri kunzwa vamwe vanhu vari kudhimanda misoro yevanhu on behalf of zvikananda vachisiyiwa, asiwo kungotaura ngoti zvinhu zviri kurwadza munyika tiri kuda shanduko, wobva wanzi uri kuincita violence, wobva watonzi treason iyoyo yauri kutopara iyoyo, tikakubata uchazviona. Handitika vototumira vanhu vakadaro vari kutotaura even more than zvauri kutotaura iwewe, kutoti vane kodzero yekuti vataure izvozvo. Handitika zviri kureva kuti kodzero idzodzo dzatiri kunyimwa idzodzo ndidzo dzatiri kurwira. Handitika zvareva kuti isusu tinofanirwa kuti tidzivirirane, tichichengetedzana, tichiprotektana. Anzwira mumwe chiri kumutsvaga kana kuti chiri kumutevera ngaakurumidze kutomutaurira kuti hama yangu shifta pauri ipapo, ita izvi neizvi neizvi neizvi, tichichengetana murevolution. Ndo inonzi revolution yacho. Handitika maupdates anofanirwa kutouya nguva in time. Message dzese dzinofanirwa kutoti dzikwanise kutoshewa in time, just because tiri kudzingirirana nevari kutobvisa vanhu musoro. Handiti muri kupaona manje, nekuti vanhu vaya vakatsamwa. Izvozvizvi ndichitaura kudai so
ipo pakubatana kwakaita vana vezimbabwe izvozvizvi vachitanga kuti vakutanga kusimudzira revolution yavo, and revolution yavo imwe chete ya1 vakutaura muromo 1. Izvozvizvi zvichatokonzeresa kutoti patotanga kutotorwa mamwe mameasures mamwe akatonyanyisisa zvekuti pakutodiwa kuti tishande zvine simba mukudzivirirana vana vezimbabwe. Handiti muri kupanzwisisa? Tiri kufanirwa kuti tishande zvine simba. Chinhu chekutanga chandoda kuti ndisimbise vanhu, nekuti nini ndogara ndichiudzwa kunzi aiwa dziviriranai, protectanai zvakasimba. Chinhu chinokosha vanhu, chinokosha mamembers murevolution. Tinoda vanhu isusu kwete kuluza vanhu. Handitika? That's why muchindinzwa ndichiuya ndichitaura ndichiti aiwa let's defend our leaders. Ngatiregedzei kuuya tichitaura mazita ana General Chiwenga semataurwa anozomboitwa nevamwe vanhu. Kubva atonzi General Chiwenga azodai sozvo zvatozoita kunge sezvinonzi tine nguva yatiri kupinda nayo, kana kuti vane nguva yavari kucommunicata nesu isusu murevolution. Rutsigiro rwedu isusu ngaruve rutsigiro runenge ruine mazwi anenge ane wisdom mukati, anenge ane kudzivirira munhu watinenge tichikurudzirawo, kana kuti watinenge tichishuwirawo kuti agone kuzovawo munhu anogona kuzomira pabhodhi yevatinodawo kuti vazotitungamirira mune remangwana redu. Tisanyanye kuda kuita kunge tinoda hatina hanya mukutaura kwedu. Tinofanirwa kuziva kuti yanguva yekudzivirirana nekuchengetana manje. Handiti munozviona manje ndo nhau iripo. Handiti muri kupaona vana vezimbabwe? Ngatinyatsokuita zvinhu zvinoratidza kuti tine rudo, tinonzwirana moyo pane zvese zvatiri kuita. Ngatipindei murevolution ine moyo zvakanyanya, ngatiisei nemafeelings edu ese murevolution. Ngatinyatso zvakanyanyisisa nezverusununguko, tisiyane nezvakawanda nezvimwe zvemadrama avari kuuya nawo. Handiti muri kupaona? Ivo vezviganandava ndivo vanoziva zvikwereti zvavanokweretana nana Jacob Zuma wavo nana Thabo Mbeki wavo. Nyaya dzavo ngavadzitaurire ikoko. Isusu we don't work with that murevolution. Hatisenzese nyaya idzodzo. Ndinotodziramba, fanika seni ndinotodziramba. Handimazvona. Kana ivo vachikonorerana kuti mimi takambokubatsira, ivo ngavakonorerai vamwe vamabhuru avo, nekuti ndo vakabatsirana munguva dzavo dzehondo dzavo. Isusu hondo yatina haisiriyo hondo yavakarwa. Handiti muri kupaona? Saka ngatiregedzei kuunzirwa zvinhu zvakamboitika mune zviri kuitika. Izvo zviri zvinhu zvakasiyana. Izvozvo zvinotikanganisa manje. Saka chenjererai intelligence dzezvigananda idzo. Vana veZimbabwe munogona kushiftwa focus yenyu imimi mukapedzisira matozochinja nyaya. Handiti muri kupaona? Nekuti izvozvi tiri panguva yakaoma. Hatisati tatanga. Saka muma issues ese emamwe andanga ndichiraise aya, ndinokumbirawo kutaura chokwadi tigone kuva nezvese zvatinotora. Zvingangova zvimwe zvinogona kuita kunge zvisina basa mune zvandiri kutaura, asi ndiri kutokumbirawo kuti itaiwo muchimbotiwo pane zvataurwa nezvimwe zvisina basa zvacho ngatimbozvitorawo sezvine basa, tione kuti pane patinozosarira here. Nekuti tikangogara tatongoti zvazvina basa, mangwana zvinozotichallenge isusu varidzi wazvo tirisu takambozviignore. Saka tinozogara tingori mumashure munguva dzese. Ndinokutendai maita.